Oyo. What's good, YouTube? This is your boy Pres_Dudu. Welcome back to my YouTube channel. If it's your first time, please make sure you like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more content. You understand? So, guys, Amanaga, you won't believe where I am right now. Ndiri about the 400 kilometers away from Kwando Garango. Ndavambira imimi kuno. Oyo, my God, my boy. Save. Ini ndonzi vamakara. Sister Mnonzani. Ndonzi NG. Okay, Amanaga. So inini ndonzi vamakara andika. Ndava all the way from Harare to Chirezi, guys. Can you imagine? I promise you guys that I'm gonna be breaking relationships in Chirezi. I'm gonna be fixing the country. Kwese kubva kwa Harare ku Chirezi. Everywhere I'm gonna be fixing the country. My sister, you won't believe when ndava kwa Harare kundiyo so break a relationship yanu kunoko. Munotina zvo. This was belief. I'm supposed to believe her. Don't worry, you believe soon. Kongoma munotina zvo. Inini ameno tongona zvazvangoitika. Alright. So Amanaga, inini handidi kunyanya kutambisa nguva. Inini ka ndinoita zvekutesta maloyalties andika. Ndichiona kuti vanhu vakavimbika zvakaita sema relationships. Because kwandinogara kwaRarare kwako vanhu vari kuchitana singaite. Saka ndambondimboya kuno kune population shoma. Ndimboonoti ndozvirikuitika kuno kufuti here maize. Kwakamira sei kuno? Kwasikana vakamira sei kuno? Kuno kuzvishoma muda. Zvishoma? Vanhu kuno kwanoda nemoyo wese. Kuno kupinda nemoyo takaenda maize. Oh. Ipapo. Sizani, mopinda nemoyo wese. Yeah, obvious. KwaRarare kunoitwa inonzi ndopinda nemakumbo kuitira pakubuda. Ngoita step out ndakaenda. Okay. Samkomaunga inini zvandowanza kuita ka. Ndinemuvhunza ndowanza kubvunza macouples. Kana chinge tapedza kubvunza macouples. And then machita sei? Machizoita zvazvinochita pana padira. So, muvhunzo wekutanga ndewekuti mimi munhu wenyu munomutrasta zvakaita sei out of 10. Tichiverenga pana 1 kusvika kuna 10 mungamutrasta zvakaita sei? Mungapa ndompa AC. Isari 10? AC. 10 akakwana. Munhu wangu ndomutrasta mukoma wangu. Oh. Yeah. Rudo nonzi rudo. Necessary. Munhu wenyu munomutrasta zvakaita sei? Ndomutrasta out of 10 mungambe chi? 9. Ko wanoenda upi? Fana zvasingandiitiri. Oh, don't worry. Guys, musakangana kuti we are out here in kunonzi chino? Chirezi kusati Miye. Kunonzi kwa Miye kuChirezi pamashops. It's unfortunate kuti kwadoka. We've been traveling the whole day tichitendera nzvimbo yese tichitsvaga vanhu vari kudanana ka. Tavashaya zvanga zvakaoma. Totenda Mwari kuti azongosangana nevatasangana navo. Amene kwanga wachibva kana kwanga wachienda tine nazvo. Asi nyaya kuti vari kudanana ndoyasanganisa panapo. Ndofara kudanana. Love is beautiful ngoma. Yes, I don't see this. Kudanana kwakanaka singaiti. Singaiti. Anditika. Sanda wabvunza chichekero kuti mude munhu wenyu. Mukuona mwana wemangu tokomutarisa mukoma wangu. Itype yangu maizi. Zvekutodaro zvepapo. Siti kayakapfeka. Makamudira siti. Ndo timu yangu maizi. Saka na watorwa jezi kuno kuchodiwa namamoko kana nevanhu. Kana wapfeka jezi retimu rangu ka. Nenda atononakirwa nezve kudaro 100%. Ningo watongogena pamax kudaro. Zvepapo. Wow. Kwemi musiswa ntuze mufesa akanakirwa nembozi makarwa jezi reMan City. Muri weMan City? Ndokunotambira na Lionel Messi. Oh. Yeah. Ana Messi vari kutambira ku City and you feel me? I mean, ina hangu aminoti munhu webhora but yeah. Saka anzi chisiswa ntuze chakaita kuti mude munhu wenchi. Anditozivi. Makatongomudawo. Rudo ibofu. Yo, guys, don't forget to stream my movie Rudo Ibofu. It's out on the channel. It's part 1 and part 2. Unfortunately, there's no part 3. Sorry zvenyu. But tichaunotoita sei nazvo. Anzi ndakatokodawo munhu wangu Rudo Ibofu. Ndo zvakaitika panapo yakadiro munhu kuti anosapota Manchester City. Saka zvinoti kana uchisapota Manchester City une mukana wekudanana nababa kana kuti une mukana wekudiwa muno muChirezi nekuti unosapota Manchester City. Saka Manchester City to the world, Manchester City to the people. Ndizvo kangoma. Yeah, ndizvo. Right. Kana pane musikana ari kuona Manchester City apa, rambo uchisapota Manchester City. Anditika. Kana ngoma ndabvunza chingaita kuti muramba nemunhu chi relationship kuti inini hangu handichada zvikuramba achiri kudanana nemunhu uyu. Zvedu zvagumira kwatemhanyira tasvika chikazoita tusvika pakuramba nemunhu chi. Chekutanga inini ka. Ndidi kumixa mudara. Audi kumixwa? Ndidi kushewa. Unoda kuita wega? Unoda ndega. Because ini ndichawo munhu anenge ari ega moyo mangu maiziya. Saka ini ida kuti aitewo sezvandinoita inini maiziya. Uri wega? Yes. Sisran, zvanzi toda kuita ndega namundara. Andika. Saka singazoti munoda kuitawo muri wangani. I mean, so chingazoita kuti murambane nemunhu chi. Kundichita. Kuchita. Muchishona tanga tichiti varume vanotongotenderwa neBhaibheri kana kuti varume vanotongotenderwa nedare kuti varore vakazi vavanoda.
Wasambozona vana madzibaba anani. Chacheri panani yoyo. Wakavhura pana zvakavharwa 7 verse 18 inotaura kuti varume vari polygamous by nature. Zvakavharwa. Kana. Ari kuzviramba. Ari kuramba. Asi Nengoma wangu imi mungadogara nemukadzi wangu gore reso di calendar. Zviperi azvi. Mukadzi iva nemumwe mukadzi anokubatsira maduties ekurarama nemurume. Aiwa ko mukadzi. Aiwa. Alright. Ukeroti. Mukadzi andika anofarira kunge ari chinhu chemurume, property yemurume. I mean property kana chichinzara property andika. Zvichiroti iwo ndiwo unotengwa kana chinorora baba kati chinotenga vakadzi andika. Saka if you can afford kutenga as many as you can, wanotenga kana 5 zviri kwauri. Andika. Okay, saka ye property dzakazotenderwa kuwandisa. Ayo, iye kana chida kuwandisa property ka. Asi iwo hauzvi, unless kana udorora murume. Anditika. So guys, ndozvandotaura pana baba kuti kana varume vachida kuti vakadzi vakawanda, siyane navo vaite as long as they can manage to take care of them, as long as vachikwanisa kuzoriritira mhuri dzavo nevakadzi vavo. Tikuirana ngoma. Ndizvozvo ndiri kupanzwa. Makuirana nazvo. Aiwa. Mufara kuirana nazvo because murume haikona kuda kuita usinji nevanhurume, haikona kuda kumbunyikidza kodzero dzavanhurume. Vanhurume siye vaite upenyu hwavo. Sei. Nekuti vakadzi vavanoda, vavanoafoda. Anditika? Ndiyoyo. Anyways guys, I heard you guys complaining kuti praise unowanza kutambisa nguva uchitaura nyaya dzakawanda. Izvi zvinhu zvakakosha because tinoda kunyatsoita mhenenguro nekupenengudza upenyu hwevanhu nekupenengudza marelationships evanhu. Chiono zviri kufamba sei, zviri kubva kupi zvichienda kupi. You feel me? Saka manaka ini zvandinoita ndadzoka kunyaya. Ndinocheka kuti iwewe hausi kuchita here musikana wako. Muri lawyer ngoma munochita. Ndi lawyer mudara. Zvisingaiti. Ndichite. Iwe musikana uri lawyer we? Yes. Zvisingaiti. Saka zvandabvira kuHarare nezvandakwirira inter-Africa ndezvekudai so. Ndinouya ndichicheka kuti iwe mukomana hausi kuchita musikana wako here. Iwe musikana hausi kuchita mukomana wako here. Izvi tinozowana kuburikidza nekuita mhenenguro nekupenengudza mafoni enyu tichitarisa kuti mufoni menyu munei nemufoni make munei. Saka zvandinoiteni ndinopinda muWhatsApp menyu, ndapinda muWhatsApp menyu, ndopinda muWhatsApp menyu ndobva ndasecha iguru rangararumara musoro. Ndobva ndasecha kuti mimi mufoni menyu mimi tichasecha mawedza tichataura akaita kunge ana sex toona kuti hamuna zvirimo, todasecha kana kuti nudes toona kuti hamuna zvirimo, todasecha kana kuti morning after toona kuti hamuna zvirimo, I love you toona kuti hamuna zvirimo. Toita zvakare the same kune foni yababa toona kuti mawedzi waya anobuda here mufoni. Yakanaka kaya. Yakanaka. Wade saka zvandowanza kuita kandowanza simboti mumwe akandipa foni yake mumwe. Saka mazuva ano dongotora eseka 1 kuti zvichefe because I heard a lot of people they were complaining praise ukatora foni yemunhu 1 mumwe akasara nefoni yake pari kuita problem yekuti mumwe ari kuzodhilita. Hatitika. Saka kuti mumwe asadhilitika ndichatora ese mafoni sezvamakataura. Handi mimi you guys munondicontrola. Handiti ndiri mwana wenyu. Handindotera zvamunotaura ka. Rimwe ncharivhara mbama. Tipewo narimbozha chona kuno. Kuno. Okay. Zvamuri kuona guys ndatora mafoni ari panapa. Tauda kuchita inonzi testing layout test. Tobva tagadzisa nyika kana inoda kugadziriswa. Tobva tarambanisa varofana kunge vachirambana kana kubva tayananisa varofana kunge vachiyanana. Unoti china zvezvo. Saka relationship yenyu muri kuona iri kuendera mberi kana muri kuona ichipera? Chiendera mberi. Alright. Komi ngoma muri kuona zvichiendera mberi? Isabva chinotimisa baba. Amusi kutya. Murudo tirimo. Muri kufadaya murudo? Ndiri kufadaya mudara. Alright. Muri kufadaya? Yeah. Muri murudo? Yeah. Vanhu vari kudanana bamwe? Aiwa, tiri kudanana isu. Alright. Sezvamazinzwira guys. Vari kudanana. Saka totanga neyani for now? Yeah. Tengai. Ngototanga neyako? Tengai yangu muratidzi maizi. Okay. Saka inkomana ndo ino idzvuku unlock foni yenyu motipa kunoku toratidza hanzani sisani kuti zviri kufamba sei. Vanhu vari kufadaya murudo, vanhu vari kudanana kunoku ndo kushuga keni ndo kune malove anenge ari sugar coated anenge akaiswa inonzi sugar ndo sugar cane. Ndio sugar. Okay. Love inenge yakaiswa sugar coated. Saka batenyi foni ine menda ku WhatsApp andika menda ku WhatsApp ko noburo museche kuti I love you. Andika guys it's happening here out here in Shirezi ngoma kwamusi kuchikira hapana munhu wamukuziva. Maya hapana ndipo rebo kana mchinge masaya munoenda pana apa mama clear mama ti delete andika kana mati delete mova masecha kuti sex. It's happening in Shirezi baba.
Wakaona munhu wakufambira kubva kwaunogara kuya kunofamba about 400 kilometers kuti unobreaka malashes awachatodzoreka. Akuro iyo hakuna varoi kuno. Hakuna break shama. Oh, hakuna varoi kuno. Hakuna. Variko. Vashoma. Sado na kuroyo. Autoroi because hapana zvaunoita kuno kwa hiyo. Sawa. Kudare. Uti break. Ina ndiwanzofambira mahara. Alright. Secha kuti masicha kuti 6. Masha kuti 6 mamadelita masicha kuti nudes. Amusikumbira manudzi kuna mwana. Namaya manudzi kumbira kwari. Amusikumbira mwana. Amaya. Alright. Kwari chete. Kutendeka kwakanaka ngoma wangu. Unozoti akona chinhu chinokupa peace semunhu rume. Kunze kwakudana nemunhu wani. Kana kudana nemunhu wani unoita imwe peace iri more than peaceful. Yes. Yeah. Okay, kana masicha. Alright. Ona chiriko. Iya kanzi baby, chete. Alright. Secha kuti tasecha 6 morning after pill. Muruta mubhize. Munoita sei kuno? Anowanikira kuno? Anowanikwa but munoita sei monduze kuno? Zvinofamba sei kuno? Munozvidzivirira sei kuno kupira kunjodzi dzekufadza mazimu? Munoita sei? Yes, tinopfeka ngoma. Zvinowanika kupi kuno? Anotengeswa? Totora mabhawa. Mabhawa mahara? Kuharare guys vari kutengesa zvekuti vachatu guys kuharare muchauraisa masawira edu nenyaya yekuti muri kutengesa zvinhu zvingafaronge zvichitengeswa. Unhu hwakashata zvingaita vanotengesa kuharare. Pondo pakufamba. Kuno nyaya dzakanaka. Kuharare gaya kuti unenge uchida kutenga zvekuzvichengetedza apa uda kutenga futi kwaoda kunozvichengetedza zvinhu zvacho kutenga ndekutenga. Ore kana mashaya secha everywhere. Musecha futi I love you I love you 6 morning after chichi zvese zvamungade kuverify imo verify ai ameno kuti kuna na wasi kuno. Ndinobvira kude ameno munonyora kuti munhu hakuna. Ndavuka panguna na waso ndinobvira kude. Kumashangani. Kumashangani. Sasa shangani choda rachinzi. Ndichigoni zvangu. Shangani chichina uri chichi. Chingori shangani, chingori language. Okay. Kana mashaya sisani munobva madzoro enyu phone kunoko. Amuna. Ndikubatsire kutsvaka kunoko. Titsvage tione kuti zvakamira sei. Squad couples exchange phones for 60 seconds reporting live out here in Chirezi. I saw someone who commented on someone's video saying praise and Zungu praise anovunza. I am the father of this exchange of phones for 60 seconds in Zimbabwe ngoma. Ndini ndakachimhanya chinhu ichi ndononge maona kuti asi ndakachitanga ka but pandakachitanga ndindakairo chinotiswe and ndotozvitaura kuti pasina kuzvitya kuti ndini ndakazvitanga zvinhu izvi kuti zvifarirwe nevanhu. So if you go kuma comment section ema favorite creators enyu muchawanyepera kuti you are better than praise, you are lying to them, you are killing them. Amen. Ndindo pusha zvinhu zvingoma ndindozvifambira usiku andironge zvima videos izvi. Stop saying shit about praise ma comment section because you want favor or muda ku handisi kutaura kwandazviona but siyani zvamuri kuita izvi. Okay chivema telefoni ina ndatsamwa. Anyways guys tipinde mu phone ya Sisran. Phone ya Sisran mo unlock motambudza kuno. It's happening guys. Vanhu mofara kumira tata shit mozora ntambe name handisingwane omba kwenyu. Okay. Vanoboha vanhu. Imagine ndiri kurumwa neshko usiku unoyu. Ndiri kuita comment dzangu kuti ndiwane vanhu kuti ndikuramba ndisaisei. Vamwe vanhu they go and say shit ma comment section yemamwe ma content creators kuti you are better than praise. Why are you even comparing praise with 10 times better than the people vari kukombewa nawo? We work for these numbers. Muzvinzwa. Icho ndiri kuzvinzwa mofu. Ndiri kuzvinzwa mofu. Yeah. Munoera chindara. Soko ndo mutupo wa mai wangu iwoyo. Ndo saka uri mai wangu. Muri mai. Okay. Go to WhatsApp. Mongo secha zvatasecha izvozvo. Yaloka is password. Anzi yaloka. Mono secha zvatasecha izvozvo tichivunza morning after 6. Okay. Yoga chinja password sezvo. Anloka izvi. Kwanzi unochinja password zviite sei? Andinambochinja yanloka. So guys tiri muno masisi tiri kufadaya. Tiri kuswima bro. Whatever message I love you. Kana message I love you makashaya message 6. Kufoni kwasikane koko can I have money? Kana kunyora kuti money munoona zvinobude koko. 6 hapana. 6 nudzo. Nudzo. 0. Akuna kana morning after cash money come here whatever that you can do and then munozvinyora sei kana kuti manyora munozviita kuno aizi unawo chama kuti nachendiani na mari
Tinashe ndiana utana na nyadzi morning after. Tinashe. Ndoza ndambovunza kunoku. Ndoza ndambovunza kuti wait, yaloka futi phone yako. Ndoza ndambovunza kuti kunoku muri kubutira zvakaita sei. Ini what I know is andifambe kuya kuchiredzi kunoku ndonoshaya. Gondo harishaye. Yakuramba kubake. Aya yabaka. Loka hii. Awa uyu munhu muri kudanana nayo. No, Tinashe ndimuzivini. Umuziyo ita. Auzivi munhu akanyurwa munhu. Awa sister oneka kuri kuruma. Aiwa. Tiri kurungwa nemaskito uno. Bate phone yenyu ashadeta go through it. Tiri kurungwa nemaskito kuti musatambise nguva. Ndindakaitenga po. Yatorwa chitaure kuti Tinashe ndiani. Password ichi. Aiwa. Tinashe. Ndiani? Tinashe ndimuzivini. Nezvese zvandokuitira cha. No. Aiwa wait. My sister. Wangu phone ndo wakaitenga. Phone yangu. Alright, sister password ichi 2Z yet. Password ichi. Slay key. Okay. Password slay key SLACK. Bata phone wakadaro. Okay, my sister. Phone mchuda kushandisa re. Phone yakatengwa nani? Naye. Asala tamsana nangu hapa na anditika. Tira kuti tiri zvinhu gaga. Kana murugazana mogadzana kana mukurambana morambana. Phone kana muchiri kuida tiuzive kuti munhu ari mufoni umu ndiani, Tinashe ndiani, motiudza kuti why muri kuchita. Ndiri kutoshamisika kuti Tinashe. Sanyepedzera dzingaire wanza. Manje ndinobva morwambama. Chimira. Iwe unofa usina kuhwara. Zviri nani utohwariswa naTinashe uzofa pane kufa nemababa. But ndakataura uzondirambi. Andataura undirambira. Semari. Chiro kasataura zvatofarana. Chitongotaura kusinzafarana. Naiwe. Ukona chipo. Uyu achadi tomona pedo nini. Mira samuro video robviswa pa YouTube. Mira bata so vanhu vanozoona nga mira sabate musoro. Shamari tsanangura unopuwa maglata mambama mazira. Unoenda wakashama ndindakatenga je. Usadaro. Ungamboti unofarira nyaya Man City one. Aiwa. Taura tinzo. Taura tsanangura iri kutambisa temedu je. Ndrotoshawo kuti nyaya dzari kutaura ari kudzwa nepi. Get away man, get away. Aiwa. Amira auya asina kumurwisa dzakapana kusha. Tumburoka ungofamba uendomba kwenyu. I don't know how musana. That's normal. I don't know. But on a serious note, is she like unemakona mangani? 18. Usisebo. Special class what's she? I think special class. Tumburo mu pamapina napo hapo. Iyo chimbomira tembotaura panapa timboida. Tumburo imene iligumba. Aiwa, but nchiri muda ino. Uchiri dani? Ndichiri muda. Uchiri mudera. Get away wakonzo. But why chindidarasi? Kwewe but ndio wachita uruvunzo wayo kundaro. Aiwa, ngachindipake nguva ndimutsanangurira kuti ndiani Tinashe. Right, chitsanangura tizwe. Chirega kuita zvekukakama uchitsanangura kuti Tinashe ndiani. But azondirambira naimi. Warambwa kare shamwari, chirega kutambisa temedu. Tsanangura Tinashe ndiani, tiri kurungwa nemaskito pana. Tinashe ndemumwe mukomana. Uri kutaura china Tinashe? Pane aida kundisisa manews because we are ndisisa. Guys, same stories every day that we sing. Guys, manews munomadiko askana. You can't even be able to wash yourself properly kana my nails. Like, why do you even need my nails? Nobody my nails. Like, ndongona vamwe vasikana vanawo. Saka uri kurwa pressure. Saka yo kunchitira manews zviro wamondo kuisizere. Anoita mari. Wanokaramba. Anda mari. Ndaida kune 3 kosoita mamwe A4. $3 guys. Yotoroerwa $3. Ngomangu. Ngona chipo. Yotopupiswa $3. Haina chisina zvekutaura ndisaramutira naye. Aiwa iwo sabai iwoka. Iwo mira ukona chi ndirakuudza something yabai. Iwo akubaya akuende. Andika. Ameno ndiperekedzei. Wangu. Guys, kita wewe mami. Roa pasi. Ukona chi wangu, let me tell you something. Mulife ka andika usadana ni tu ana tuna mafanyisa. Andika ni mangani? Kani 18 years.
pagaya kwatakabva munhu oita zvisina basa zvimuendi mulife usadana netuvanoto hatuna dhiri abata wakana towana tunochitira manews hatuna dhiri tuvanoto tichiri kurowa nepressure izvinhu zvisina basa waibata bro rekanibata mira tinzwe saka iwo chimbondiudzewo iwo kusamwisa manews wauri kuitewo kusaafodha mari kana kuti maya bro mari inonetsa kubata plus ini ndiri munhu kutani ndikugara ndiri busy mainzi unombonyasona nezveyo inoita zvemaskits tumadrama tumamovies saka unotogona kutoact here because if kana uri kwanisa kuchitirwa manews maybe I can even like work with you something kana one talent maybe kuact or something and then you can aungachitirwa manews and then maybe you can work on something zvoitabo chicha unogona mulife mako chinja ndinogona acting mudara unotoacta zvekutodaro kuacta ndinoacta mudara but zvakawanda handichanatsogona kutsanangura neandaitirwa kanishate so ndichaita guys what I'm gonna do I'm gonna take this guy's number and ndiri muno muchiredzi for I think mangwana sura mangwana and then maybe you can come tomorrow where I'm staying and then we can shoot something netimu rako netimu rinoshanda nene timu riripo mukoma guys so what we're gonna do tichatsvaga drama rekuti tese tinyore nemfeso timboona kuti talent yake iri papi because chakaona kuti chirongwa chedu it should be beneficial also kuvanhu kana vanhu varambana maybe we can help with whatever we can do man like we just here to save the world we are saved to save you feel me saka guys zvandichaita nichabata mukomana wemangwana tozama kuita acting totry kuacta something mugona kuti kudaro indopedza dhiri mudara kuti kune vanhu macompanies or something vanokwanisa kuita zvekuacta vanokwanisa kushanda nemukomana uyu kana tagadzira project achagadzira mangwana dzine project yandakanyora zvangu but I didn't want to shoot it anytime soon anika but panchaishuta ndichaita kuti zvezuchi panchaishuta chaita zvekuti iwe unge uripo mangwana netimbu rako since uri unoziva vekuchiredzi kuno kunene wabata kumukoma wangu zvese bhoma izia chirego dochiema shamba maya mani chimoko ichi chandichipisira mudara notambika mamangu ngetimbo samashosi mangu atoona kuno kutoenda kunonzi kuti panzi pamiye mudara kungwana kakwasa kwana ndikupi kwasa kwana vanhu mugona kuenda maybe kana ti kwamakondo kwidza nerodhiyo kwidza nepabhusi yavo straight mutona mashops mberi ko rai masimbisa ngoma but wandiurara relationship sasa awa mina nditori isa namba dzangu phone mako plus 276 kana muda kuita business nendifuti tore namba dzangu kwamuri kuona muri ko 196 43 402 ndidzo pajosa praise praise kana the breaker muroi kana satan unondihala I think around 88 nendabhonenga bezashaba anyways guys we out here in Chirezi and we breaking relationships and we doing what we can do man to make sure everything is going well and to make sure everything is happening you feel me I don't have much to say man to not I just feel like I don't have much time arguments and that because I feel like they will be wasting my time and I will be wasting people's time and I will be wasting the time to shoot also you feel me anyways do what you're doing best and I'm gonna keep on doing what I'm doing best if this man is really talented we surely gonna drop something tell me down in the comment section if we should support him and drop something anyways guys just want to thank you for your love and support keep on supporting me and keep on supporting your boy let's go.